Pane machira ari kudiwa izvozvo vasati hanzi kumbiro machira nemasupa. Machira nemasupa. Eh. Izvi. Ndamasupa. Sekuru. Hello. Eh, ndanzwa mandidana. Ndizvo. Mukati mudhara uyo webhachi. Auya. Ndakati mudhara upi mukati mudhara uyo bhachi rekubvira uyo. Eh, ndizvo. Ndakati ah, alright mirei nditese ndimhanye ndiuye. Makadini basa sekuru? Alhamdulillah ini ndinosimba. Eh, sure. Handiti ka? Eh, sekuru Chapola aripo. Handiti. Ehe. Ndimi naye muzukuru wenyu adzoka. Ndizvozvo ndikuona adzoka ana saka. Kubereka kwakanaka munhu akasunungurwa Eh. atobvira kuvana. Eh. Ah, ndatanga kundofunga vana ndikuona vana vaenzi. Eh. Ah, vamwe vacho handivazive. Saka chinhu chandinongotanga kutenda ndechekuti vazhinji vakandibvunza zvikanzi ko nhaimi sekuru Eh. kamudhara kenyu kebhachi kai kari kupi ndikati ah ininiwo kuti ndichaswera kutsvaga vanhu mudzimba dzavo Eh. aa amai vakataura paye zvikanzi sekuru eh, baba nemishonga yavo nematsvagiro akaita zvakaoma saka ini ndinongotenda kuti mwari vakaita nyasha nerudo Eh. Eh, vakandifonera Eh. akati sekuru ndini mudhara uye uye ndikati upi ati webhachi Eh. ndikati ko webhachi ko manje kuti bhachi rakapera uchapfeka chii Eh. saka nhasi ndikuona aa Auya nerimwe. nhasi bhachi kana bhachi so aa kana adzimai vacho vakachena Eh. Ah, Eh, wati vakatorwa amai anga akatorwa nevana kuenda South Africa Oh. saka zvinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala Eh. mudhara webhachi auya nemudzimai wake Eh. Eh, iye aiwa manje so kana vanhu kuti ataura kuti ndiye uyo bhachi uyo Eh. hazvichaiti ndinotenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala iyo ndo vachatiudza kuti isusu pabhachi paye Eh. eh, takazofamba sei upenyu hwedu asei mhuri vauya nayo ah ndinongotenda kuti ah vamwe vacho akambopinda-pinda Eh. mukomana akambopinda-pinda make maakapinda-pinda Eh. mapanga uyo akambopotsa mumaoko mundifona yakafamba mumapanga Oh. asi nekusunungurwa Eh. mbonji zvese zviri mumaoko maakachekwa Ndumenene. Eh, eh. Handiti. saka ndinotenda kuti alhamdulillah Eh. ndofunga musikana ndiyaimiramira kuti baba wamai endai nawo kwachapola bozi vasikana kusouth africa vakanakira vakangwarira pafoni Eh. ya asikana kusouth africa vakangwarira vanoti amai taurai baba endai nawo kwasekuru achapola Eh. taurai namukoma robert Eh. Eh, baba abatsirike Ah, nokutulaya kwavo baba vakatulaya shuwa Eh. but zvakangorambira pamutana Handiti. alhamdulillah takangoti mwari ngatinye Makadi baba vebhachi. Makadi Ndiro ato zita zita renyu chero rinonzi ani? zita rangu chero rinonzi mabreaking boots. Mabreak. Rokuberekwa rinonzi Peter Eh. Kafutsaruka. Handiti. Ai takungoziva kuti baba vebhachi. Uri sei upenyu nemhuri? Makasimba wamambo. Handiti ka. Tinotenda. Uri sei upenyu nemhuri? Upenyu hukuendeka izvi. Hufamba mushe. Totyira imimi. Handiti. Makadi amai. Aiwa tiripo makadiwo. Ah, zviri kuoneka. Kungobvunzawo zviri zvechirango. Ndizvozvo. Ah, pane zvimwe zvatinoti ah. Wasara ndiwo afana. Eh, tinzwe mukomana zviri sei? Tinofara. Vanzvadzi Ndiri pangu makadiwo. takamboonana. Akwete. Takambotaura tese. Akwete. Handiti ka. Vamwe venyu ndivanenge vachingoti eh eh zvino Chokwadi. rega timbonzwa mukomana. Eh, upenyu hwakamira sei? Ah, upenyu izvozvo zvinhu zviri kufamba. Eh, Ndakaudzwa pafoni kuti ah, mudhara akazodai akadai bhachi rakabvira. eh. Eh, zveshuwa ndakaanzwa kufara kana kubasa uko. Mm. Eh, basa rakanga rambopera Eh. but ndakadzokera pabasa. Eh. Aine zvinhu zviri kufamba ndiri kunyepa. Eh. Saka ndakazotendawo kuna sekuru kuti ah, basa ramakabata riyaka. Ah, ihombe. Ngazvirambe zvakadaro. Handiti ka. Eh, hanzvadzi yangu yange itori no problem yataenda kumurume ichidzoka murume ichidzoka but izvozvi izvi anongofona aita aiwa hanzvadzi mumba kwangu ndakagara zvakaita se zvakanaka Ai metozonzwa naiye ka. Eh, saka handina kunyepa zvinhu zviri kufamba handiti ka. Ah, zvinhu zviri kufamba Eh, mwanasikana zvamira sei? Aiwa ndinoda kutenda. Eh. Basa rakabatwa nasekuru ihombe. Mm. Nekuti handidi kunyeba upenyu hwangu hwakandiomera. Ndaigara musodzi iri pamatama ndichingochema. Ndinonga ndaitotaura namama ndichingoti mama madii mambofambawo nababa pamwe Eh. zvingandiitirawo zviri nani nekuti upenyu hwandiri kurarama ka hausi kundiitira hausi kundifadza. Basa rangu chero chero ranga risingatombofambi zvanga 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 zvadhauni zvisingatomboiti zvekuti kabhizinesi handine bhizinesi rangu randaitotiwo raindibatsirawo chindiraramisawo mhuri but haa zvakange zvalow zvalow pasina kana chaitombofamba kana saka nekuzofonerwa kwandakaitawo namama vachiti ah dhedhi wako ndapano kwandakazoenda nawo zvakafamba zvakadai zvakadai kusvika wobva chirazobvira ndikati ah ndikatoshamisika ndikati ah. Saka ndo zvazvakaita dhedhi, dhedhi wangu katozosvika pakutodaro. Saka sei dhedhi wangu vari kuti iomesera kudaro so hana tichitambudzika kudai so hanzvadzi yangu achichemawo nekoko, ndichichemawo nekoko, hapana kana aikwanisa kana kubatsira mumwe ipapo, tese taingori tingori mumatambudziko. Saka izvezvizvi ka ndinonga ndingakuti kubva kubetsera kwakaita dhedhi ka, haa iye zvino izvi kana kabhizinesi kangu kanda ndichiitawo kuSouth Africa ko kanenge kakutomboflowawo mbichana mbichana. Saka apa tati tiuye kuzotenda tichionawo pakabatsirwawo dhedhi, tichitendawo sekuru kuti haa sekuru vakaita basa sho, vakatibatsira. Handiti? Ehe, vakatibatsira. Saka apa tatoti tiuye kuti sekuru vatiwedzirewo futi nyatsofamba. Handiti ka? Regai tinzwe kuna amai. Amai, kubva pamakabva nababa kuno bhachi richibvira, tiudzei upenyu hwamira sei? Haa, ndingangoti kubva zvatakabva nababa kuno bhachi rabvira, haa, zvinhu zvakabva zvatanga kusununguka. Kana pamusha wanyatsonzwa kuti aiwa, izvino izvi paane chiremerera, paakupindawo mhepo. Pandainzi ndisabata paya, ndaa ndakungosvika pese, ndaa ndangova muvhakachi wokusvika pese, kusvika vanawo ndavaudza kuti ndozvakaitika, vakafara. Vana vakamboti farei, vakati, a mama, tatakumbira kuti zvazvakambodai madii mambosvika kuno South Africa. Saka ndokwandaa ndakambotorwa kwe6 months, andisipo zvangu, ndokwandandiri. Handiti? Chibvangoti anga tichiendai tese hedu tinoona sekuru. Saka handoda kutenda. Handiti? Aiwa, sekuru vakasunungura musha. Handiti. Mhuri nehama, izvino aiwa taakutaudzana, pakutonzwa paakusvikika. Handiti? Mudhara Pisa, Baba. kubva pamakabva kwasekuru, tiudzei kuti nzwe kuti upenyu hwamira sei? Ndakazoita kakurwara manje, andakapera mono. Ndakarwara rwara. Sekuru wangu anditi, aiwa, uchatorwara kuita kuti zvinhu zvako zvimakwara anagwira aja, ndiona gwira wega. Ndikati, shashimara zimabve chimanje nyanja ka, koma ha ribwino wana ukati awana kwake kuSouth Africa yo akadaenda kugadzira zvese zvakanaka. Ndobva ndazvinzwisisa, ndikataura wana ine ndabata, ndichida kusimba semurume, but hazvibatsire zviya. Asi makambosimba here pamakabata chepya? Pandakabata, ha, ndakaita murume ke. Ndaitotyisa, chirema, makwara bwino, ineyo sure, but ha, zvakazoti ha, sekuru akati ndaona mhuri yangu dai, yangu dai, yangu dai. Asi chokwadi ndikutenda kusvika pai kutora nguva, inyaya yekuti wana awa nekutomunoziva kumhiri zviri kuitika, kusvika zokwanise kuya. Handichazoti kuti wazodzoka, kudzoka kwako chatada kuti sekuru wabatsira vanangu. Ndichitenda hangu. Ha, kumberi. Handiti? Ha, kumberi. Saka bhachi rakazoenda kupo, rakasara nasekuru here? Handizivi kuti zvakazoitika papai, kana ndanda kutya peni. Mama kutya? Kungano inhonge. Ndanda kutotya pai nokutoti ndanonokera ndifambe ndende, but zvakasimba habho zvokuti. Saka shamwari dzenyu hadzina kuzoti kuiwo takazoona bhachi richitsva chii? Ndandabatazve ndaenda kumhiri. Saka mai vaudzere chokwadi kuti chamwari? Ngakudze chokwadi, ini ndikuda kutoti ndunune pamwe chandifukunura zvange zvangu zvomuwe mutima wanga ineyo ulimba ya. Handiti? Ndimenemo. Saka kune vamwe ana baba vanogona kunge vakaita semafambiro amakaita kudhara, vakanotorwa kuti vasimbe, kuti vanzi varume, kunzi vanzi vatyise. Kutaura kunoko zvinogona kunge futi zvaakunetsa mhuri. Mhuri dzinogona kunge dzichifamba pamwe zvonzi uyai nevabereki venyu, vabereki vachiramba. Iye kwana pamunini. Saka imimi muda kuvatiwo chii varume ava, kuti imi varume imi kai sunungurai vana? Ndinobvuma kana sekuru anditofuti kwana pamunini variko vakaberekwa, vakaberekwa nababa vakawanda kamumhuri. Kana uchiona kuti kubatsirwa kunoita vana chibva kumhiri, vachiona kuti tasununguka, wakadawo futi sekuru nana kuna sekuru. Handiti? Ndikubvunza kuna vamwe varume vari panze apo, kwete veukama venyu. Wari panze apo? Aya kunze muno munyika. Vakambono vakanotorawo vakanga vakasimba kwavari, ngatiiti. Ngavasatye, ngavasaope. Sekuru havana jealous, havana chii. Ende wakazvipira wakaita, unoita ngo unotya ngo zvamukutaudza izvi, but wakazvipira munhu wega, chokwadi unosunungurwa. Kusunungurwa uko ndotenda zvekuti kutosunungurwa. Ende wana uyu ngomana ida kutomboisa kuti ndokuisa banga. Kuisai mimba? Takasangana ndokuisa banga ngomana. Asi inini nyaya yekuti ndeda kuti, but aiwa, hamene unokuya kwati kuona kunzwisisa kwake kuti achandiita sei. Ichokwadi, ende kudzoka kwachaita kumhiri ndokwari kutambira vari tu wana iwa. Kudzoka kwavo totozvisekura vasunungura vapamhidziro kuti waende, kuti waite zvisvinu. Ava vanoda nditere, ngavatitere. Kana waramba munini wakwanani vachiva vachibatsirwa nasekuru, ndinozvitenda. Handiti? Hongu, chokwadi. Handiti? Nokuti changu chasingatobatwa kana nomukadzi uyu. Aa. Chaita sei? Pakuti Mhiko yacho zvakarema ndozvorema izvi. Eh. Wakuru ini ndapinda nyoka. Ini ndisafuna kugwiza zvisanga. Ah. Naopa. Eh. Sure ndimene. Saka baba waida kuvaita sei nhai chikomana? Mari. Baba waida kuvaita sei? Ah, ini ndakanga ndatofambawo kana ndainda ndatoudzwa kuti mudhara wako ndozvaari. Eh. Saka ini ndakatonga kupromise ngati mudhara patosangana totongobayana nebanga kana kubhemba inobhemba. Eh. Aicho izvozvo chokwadi ndakatotaura. Eh. Eh, ndo ndakatoudza kuti kuno ndakapotsa ndafa mawanga ese Eh. kwairwiwa South Africa kuti kutamba. Eh. Ndisingatozivi kuti mhepo iyoyo ina ndakatopfekedzwa ndiyo yaitokonzeresa kuti ndiite noise kudai. Mm. Ende ndaindikaita na noise kana mubhawa chema hakuna munhu aindikurira. Hey. Ende pamba ndaigona kutosiya munhu atototambisa. Saka ini ndasingazivi kuti itori mhepo ina ndakatopfekedzwa. Eh. Eh, Saka ini ndakatovafunira ndikati mudhara patosangana pavanhu. Mm. Saka mama pandakazoona wachitondiudza kuti ah, takazofamba nepapoint kadai kadai kadai. Eh. Ndakatoonawo zvinhu zvangu zvakutotanga kutochinjawo kudai nekudai. Kana doro riya ndakabva ndatosiya. Mm. Eh. Ah, tinotenda Mwari. Saka nhasi uda kuvati chii baba? Ah, izvozvo izvi ndovakumbira hangu ruregerero kuti baba sori zvenyu nekuda kutadza kwandaida kuita kuti ndikasangana nemi ndokubayai nepano. Mm. Saka ndoda kuvakumbira ruregerero kuti baba sori zvenyu Eh, nezvandakataura. hapana chakaipa mwana. Eh, Chokwadi inyaya yesekuru. Mm. Ndokuita kuti tibatsirike. ah, chokwadi. Ndinotenda. Handitika. Ah, tinotenda. Sekuru. Eh, mhuri iri kufara. iyi. Mm, vari kupembera. Yeah. Eh, chinonakidza handisirini Oh, chinonakidza ndi Allah. Oh. Eh, ndikufara nokuti mukuona kuti mukatarisawo imhuri yako yakutaridzika eh? Eh. Ukatarisa vana ava unotonyatsa kuona kuti eh, musha uyu but nyanga chete chete handitika wobva wazvindira ati ndiri mukuru wegure munoziva chinonzi gure matope Eh. handitika eh, atikubisa nyau ndiku ati kuti udzive kuti ndiwe mukuru wenyau ati ndikubisa nyau here so chigure chinhu chakanaka stereki kumunhu anochida but kana munhu akundoshungurudza orit tomboti iwo anditi anditi andikuna ari kukuma kukuma kuchichevete wakuma square but chinhu chawakuma nacho auchalala iwe nemukadzi wako because mukadzi haafani kuchibata chinhu chako chasanduka chekunorara nemwana wako musikana chasiyana chii kuti iwe urare nemwana wako musikana Eh. nyanga yako chete yobva nyanga yako yokuudza kuti ndarara nemwana wako ka4 iwewe ichikuudza nyanga yacho unofara chii Eh. chinokufadza ipapo pakurara orit mwana wako mukomana aenda kunotsvaga musikana nhengo yake haisi kumira pamusaka pakuti chii chinhu chiye chauya chayamwa mwana ukuda kukuma chete saka alhamdulillah hatingati zvinhu zvakanaka nokuda kwokuti baba ari kuda kusimba mudhara wabachi akauya akati inini hauna chaunondiita uri mwana mudiki ndakati alhamdulillah ndandichigara kugrinola Eh. Ah, Eh. ndachigara kuchu Asho. Eh. apa nhasi Eh. asvika ndiri kuma high density Eh. kwatangadura Eh. high density ndi inyaya yekuziva basa racho Ndizvozvo. saka ndinoti mudare wabhachi ndiye Eh. chinhu chakazongondinakidza akaenda kunobata kanhu kake Eh. asvika tsvedemo ndo nyaya nyaya kwamutoko yokuti baba vafa nenyanga yavo nasi Eh. dai akarambirira baba akafa nyanga iyoyo takazonge takushupana nayo koma Robert ya baba vafa vavigiwa nhasi nyanga yakabuda ikaenda kuchi andikunonzi kuchi Kunyanga. Kunyanga. kuinyanga Eh. handiti Eh. saka bacha vanhu akabira zvikanzi tinoda kuona nyoka yacho haingauye nokuti time yakabva papa zvatsva uku zvakanosvika zvaripota kuti isusu balala balala kamunhu kese kupi nokuti achapola apinda ndo zvakaitika kuwa kwamurewa nyange kwamurewa yemukomana baba wake uye bo amainini bo amainini aida kuti baba amaiguru ndo afe amaiguru asina kubata amainini mukadzi ndiki pakuuya akauya nenyanga yake achiti ndidiwe naarume arume nababhoi vawirirana namabhoi nyanga yaita mumba ababhoi vafa amabhoi kufawo futi asala ndaamaiguru nokuti amaiguru anofira kunyalala alhamdulillah mwari vanoita nyasha dzakanaka saka mudhara wabhachi paakasvika achiti zanzi kachitumwa kangu akamboedza kufona mbichana mbichana sekuru ndini mudhara wabhachi e ndimbote e pane zvinhu zvangu hazvi kuoneka mushe mushe hazvina kuuya ikoko ndikati ndini ndakakulombesa Eh. ndini ndakamulombesa kuti mushonga ikokoyo kuno mushonga wakadzokera kwaukabva Handiti. alhamdulillah nasi kana mukatarisa kana mukatarisa kana amai vacho anzi akarusa South Africa Eh, eh. Alhamdulillah. Atochenjera kangatengere danyamati akomana masukana ali vechifundo amatenga akazakulakula. Ashuwa, zvinotendwa. Amai ndiwavo, vanangu vangu vari kumberi ndiwavo. Zvirikufadza. Zvirikufadza. Asi kuti ndasonzwa kavana vachiti nababa zvese vari kuti wedzerai ichi. Inini ndaida kuti wana wangu nekunzwisisa kuti kune zvandakabata ukandinzwisisa. Eh. Ukandinzwisisa zvakataura mukomana uyu. Titende sekuru awashe makabatanidza vanangu kuti titende sekuru. Oh, handiti ka? Aiwa, tinotenda. Tinotenda. Atende vanhu akona kuti mutende ndimi. Votambudzwa, votambudzwa, votenda kuti netoa kubereka. Handiti, aiwa, ndizvo. Aiwa, tinotenda. Isusu ndo zvinangwa zvedu zvekuti kana mhuri dzinge dzavaya dziine matambudziko akadai tisvike patasvika apa. Handiti mazvo hatingoburitsa nyaya idzi kuti mufambe muchisekwa kana mufambe muchinongedzerwa kunzi ndo vana vemudhara webhachi wewe. Hazvisiri izvo. Tinoda kuti kana zvaita sezvapatasvika vanofamba vachikunongedzera vachiti makaenda kupi nhai, tingasvikewo sei kune muchawa uye titese tibatsire. Ndo chinangwa chedu chekuti tiuye kuno. Hachisi chekuparadza mhuri kana chekuti mukomana azonzi baba avo takavaona uri mwana wemuroyi. Ndosaka ndatotsvaga kandakamboenda wachiri kuuya. Ndikanzi wako. Vakatomenda vaGlenora. Zvakanzi vakatama. Zvakatama. Kutsvaga zvakanzi kusvika ndasvika shuwa ndotenda. Handiti ka? Aiwa tinotenda. Sekuru ndofunga chemo chenyu aiwa vanochitambira mishonga iyi ndenyi. Haisi yedu, haisi isusu kana tichida kutopihwa totopihwa asi ndenyi. Iwindow shopping. Unango wabatsirwa kuti waone wagari mutendere. Hayi baba haasi kupa, mudhara webhachi haasi kupa abva ipapo. Vanati vana vake. Ya, pamutendere paona. Handiti. Aiwa tinotenda. Aiwa, business inosumuka. Handiti. Aiwa pakanaka. Saka tosiya maoko asekuru muzosara makupedzerana. Ini zvangu ndinenge ndase ndinenge ndaenda. Tinotenda. Tinotenda baba. All right. Makabata bata saka ini ndikuti kubata bata handina. Saka kwakunetsanawo nemhuri chii mukugara umo chikuti iwe ndiwe chiune mushonga chichi wati. Ndomamiriro zvakaita manje ipapo. Imimi muri kuti hapana mushonga waminawo. Hapana kun'anga kwamakaenda makanopiwa mishonga inewo zvekuita neupenyu hwenyu. Kungoti unosimbawo ka. Kuzvisimbisawo munhu unozvisimbisa. Imi makafamba here nevana? Mati baba. Makambofamba here pamwe chete nevana? Handi mati vana ndo vari kufamba vachiti kukubata here? Ndizvo. Makazombofamba here navo vana kuti muti handei tese tinoona zvakamira sei? Ndakafamba newana achibvanza iye mudhara wenyu ndiari kushina. Ini ndakati wait. Mune here zvamakabata zvapanduka kuti zvikanganise mhuri yenyu? Kungobatawo mushonga yekuti kubata kuzvisimbisa kakuti unogarawo kana kunziwo unofanira kugara une mushonga wako wekuti zvinhu zviite zvinoita izvozvo. Zvinhu zviite sekuita sei? Kugarawo ukasimbawo semurume. Kusimba pamubhedha, kusimba pabonde here, kusimba pabasa kuti uchive pabasa here, kusimba kupi kwamakani? Kusimbisawo manje sekuru kuti ayo unofamba nawo mushonga wako iye unodii unoita sei, saka ndi kuti aiwa inini ndini hazvisiri izvo ba. Ndezvekuti une upenyu hwangu pane. Aiwa, ndati sekuru havapo padara. Nyaya iri pakati pangu neni. Pamakaenda kunopiwa mushonga wekuti kusimba. Handiti? Chekutanga, chikonzero chakati munotsvaga mushonga wekuti musimbe ndechei? Ndizvo ndozvo zvese. Iwewe chichumwa chivafanira kuchisiya one time. Fafi! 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 Fafi we! Vari kugadzira mushonga. Taisina kuzvinzwa chete. Ini ndiri kuno sekuru Fafi ari kugadzira mushonga. Ko Fafi wacho ari wani here? Ane vamwe vakomana kana makupedza munopedza isu vasikana tiri mukati. Tabvira yacho achi hausiri mushonga wacho. Hausi mushonga wacho uyu auye nemushonga wekutura inini. Makanopiwa nani mushonga wekutura sekuru? Ndakaenda Mozambique. Ndaishanda ndiri manager kuHotiko company Hotiko. Yeah, alright. Ngatichitanga idare manje panyowani. Takutinyatsotanga from the beginning. Handiti. Ah, pane mwana ada kumhanyira ndakutombodelaya. Wotiko ndicha? Tairima mapizi zvichiexportwa kunze kwenyika. Kupi? Purazi ripi? Iri kuShamva Road. Oh, kuShamva Road. Ndibva zvaita sei? Ipopo ndakazobudawo nemashamwari ndichienda kuMozambique. Chinozvisimbisawo. Ndopana ndikubvunza ipaipai kuti maenda kwamakaenda muchiti ndoda kuzvisimbisa ipapo hamusi kundijekesera kana pamwe nevana venyu hamusi kuvajekesera mushonga wavakanopiwa maida kunzi musimbe chi ndosaka ndakupai muenzaniso kuti maida kusimba pabonde here maida kusimba pabasa kuti mugotyiwa here maida kupromotwa here maida kuti mari iwedzerwe here chamaida kuti taurai imimi kuti zvese zvandaita kana kutaura nemurungu eh. hapana chairambwa eh. ende mari nguva diki diki ndaingopandwa ndakapamidzirwa mari mm. ende ndaigara ndakangopromotwa pabasa mm. ndo mushonga wacho mashandiro waiita handiti mapiwa mhiko dzamakapiwa nevanhu ivava vakupai kumozambique ndedzekuti zvakanzi unofanira kupota uchipinda mumba kana upinda unopinda negotsi wozochekwa mukati upenyu saka munoita kuti upenyu hwenyu hwese maipinda mumba negotsi ndizvo zvona kwete makutopinda futi mumba negotsi ndizvo zvona orit Vana pavakazotanga kuti baba zvinhu zvedu hazvisi kufamba mushe tiri kufamba tiri kubata imimi zvakatanga sei? Watanga urwere wamwe wakafa wakangotedzana. Vangani? Wawiri. Eh, vanga vakura zvakaita sei? Ah, vanotokura nemushayo nokuti okupedzisira vachatova ne 25 years ari kuSouth Africa. Eh. Ichokwadi. Eh. Saka ndandine vana 7. Eh. Ndasarirwa ne 5. Eh. Saka vamwe vacho ava vari kungorwara achingoto vanongorara mheno zvaanongoonawo pabonde. Hapana mheno zvaanoona iwe ndiona mangwara anoona zvaanoona chii? Taurai zvaari kuona pa Mbobobo utaura kuti kurara nevana. Eh ndizvo zvaari kutaura kuti ndikukuona muchiya muchirara neni. Imi muri kuti muda kubatsirwa nasekuru asi muda kuti sekuru vakupindurirei zvandiri kukubvunzai. Ndizvozvo ndizvozvo chaizvo chaizvo zvakaitika. Eh vana ndibva vatanga kufamba. Eh ndizvozvo chaizvo. Vainzi chiiko? Wainzi baba wenyu ndo vari kukushandisai. Imi moti chii? Ndairamba. Eh. Asi maizviziva here kuti ndimi kushandisa vana? Eh, ndaizviziva. Saka pamakapiwa mishonga yenyu muMozambique, makatoudzwa kunzi ucharara nevana? Hongu. Adzimai enyu aro? Adzimai vangu variko kumba. But nhai baba Chimondze, mushonga wekuti musimbe pabasa kuti mutyiwe nemurungu, wopiwa mushonga wekuti urare nevana vavo. Usarara nemukadzi wako? Eh. Zvino manga futi musarara nemukadzi wenyu? Aiwa mukadzi ndairara naye apo nepapo. Apo nepapo. Asi kuti muri kupiwa mushonga wekuti murare nemwana wenyu mwanasikana. Mugamuchira zvinhu zvakaita seizvozvo. Munenge muchiti chii? Ah, kwanga kungoto twaona vamwe vachiitawo zvinhu zvemari ndaito zvaitondifambira baba. Saka pa chindidudze pamairara nemwana wenyu maitanga maita sei kuti murare nemwanasikana? Ah, ndaingobata kana mutsvairo. Mutsvairo wemumba? Mutsvairo wemumba. Eh. Ndakatsvaira kana padhoo kana rangu zvinhu zvese zvine zvakutoita. Eh, mukatsvaira padhoo zvobva zvaita sei? Ndinoda kunzwa kuti zvinhu zvese zvakangoita. Ndoda kunzwa pamunorara nemwanasikana ipapo. Zvinenge zvakutoita mushonga wangu unenge wakutoshanda kwaari. Wakushanda kwaari? Eh. Saka imimi vana vatanga kufamba manje. Mune vana vasikana vangani? Ndine vanasikana 4. 4. Saka makavatarisa sematarisano atakaita munyezo kuti ndikurara nemwana wangu sikana munonzwa sei? Ah, zvinorwadza. Zvinorwadza hani? Imimi kana iye? Bonzi makanotora mushonga? Ainini zvangu zvaindiitikira nandisina basa nazvo ba. Eh. Eh, nokuti inini zvinhu zvangu zvaifamba. Saka mari yamakatiita inonyatsonzi inoshamisira yamakawedzerwa nemurungu imari? Ah, ndakatomboita ndakatombovhurawo mabhawa mabhotoro store. Eh. Kutengawo makombi angu mairi but zvese zvaparara zvese hapana chiri kuita. Hanzi zviri kuparara nei? Ndisingazi kufamba pamwe kufamba kwevana ikoko handisi kuti pamwe ndozvakakonzeresa. Saka vana vakaroorwa? Ah, vanongoroorwa vachidzoka. Ah, chikonzero? Iri nyaya iyoyo yacho yekuti havafaniri kugara nevarume. Ndozvimwe zvemhiko dzacho dzamunenge dzamunopiwa ikoko. Hongu. Saka imi tati hamudi mukwasha? Ah, mukwasha anodiwa but ione kuchida kugarawo zvakanaka munhu. Eh, but mukwasha hakwanisi here kuzokupawo zviri kana zvitatu? Hana asingazvitarisire. Eh? Asingazvitarisire. Asi muri mukwasha ka kwamakaroora? Hongu. Eh, asi vana hamudi kuti varoorwe? Ah, ndasingazvitarisire zvese. Alright, matini pamakafamba nevana, ndipo makasobatwa futi mukaramba. Hongu. Saka maida kuzosiya zvaita sei? Zvinhu zvenyu izvi. Apa nditoshamisika kuva nasekuru apa kuti chii chaitika masingatosiyi kwese hapana wanga asingatondikwanisi ba. Oh, maitomboenda nevana? Hapana aindigona. Eh. Muno ndipo ndatogoneka muno. Mune ndizvo amai makaudzwa kuti hamubatike. Ei hongu. Saka kana kuno kwasekuru kachingani muchiuya muno? Kanaka ndekechiviri. Kechiviri. Hongu. Kekutanga kamakauya makasi china sekuru. Kanzi uye nezvinhu zvako. Vaka aiwa pamakangosopinda vangosoti here uye nezvinhu zvako. Kanzi wakabata une zvawakabata eh. zvakushandisira mhuri yako. Eh. Ndikati haa handina. Sikanzi hauna mushonga una unofamba nawo. Eh. Saka apa handaifunga kuti handina mbotarisira kuti zvinoita seizvozvo ndaingoti aiwa ndinowadherera. Saka alright mama dzokerei kechitoro. Apa ndachitoda kutoti ndisimbiswewo zvinhu zvangu chitosimbirepo futi mushonga wacho. Kuna sekuru vafuti. Eh. Mokurara futi nevana vasikana. Ipapo ndipo ndachida ipapo. Shit. Sorry. Vana venyu vari vasikana? Kune vari kuSouth Africa vaviri, eh. koita vaviri vari muno. Zvachida kuti vadai vanga vari pana. Tambonzwa nyaya yavo kuti yakamira sei. Yeah. Alright, saka chamuri kuda chii manje? Ezvinezvi. Tisatadzokera nase kuti nzwe kuti zvakamira sei. Zvakutoda kuti hameno kuti ndoita sei pamhuri yangu kuti zvizikanwe kuti chii chaitika hameno kuti ndoita sei. Mati imi makanzi mukataura unofa hongu. Oh, asi kapeta mufa. Handione chikonzero sekuru vangakubatsire imi makanzi nemhiko yenyu ukataura unofa. Saka tochipedza dare iri mokosimuka moenda monofa zvenyu. Aiwa ndibatsireiwo ndachema chema kufa ndapota hangu. Ndakutoda kutobatsirwa kuti imi zvinhu zvenyu asi zvakauraya vana tuwa. Kuti zvinofanana neizvozvo. Eh kachingoita vechi 3. Kusara amai nevanasikana. Ah, pakaoma. Pakaoma chii? Imi makauraya vamwe vana tu. Ah ndakutokumbira kubatsirwa kufa kubude ba. Kufa kubude. Thank you.